Ndinokudokesai mabuja tauya nonhaudza nyasi zuva rochi24 mwedzi uno waMbudzi. Makore 5 kubva papuwa mutongo unoshamisa munyika medu naiye George Chiweshe achigoreketa kuti zvakaitwa nemasoja zvanga zviribe kana chakatadziwa aidi zvakaita kuoma chaiko. Zviri munhaudza nyasi waMutuli Ncube wagopa mureketo wavo unochokuita nomamiriro nokutekaidziwa kwemari yehurumende gore rinouya. Ipapa pavari kureketa pa wagopa mureketo wemari yenyika inoita matiririoni 405 omabhiriyoni chaiwo 4.5 trillion pachirungu. Kureketa kuno wagonyereketaiwo zviri pachena kuti upfumi hwenyika hausi kukuraba. Wari kuringira kuti upfumi hwenyika gore rino unokura kusvika pazvikamu 4 basi kubva mu100. Pamatiririoni 4 nochidimbuya wari kupa wapa mureketo wavo pauri wagoreketaiwo kuti basa hurumende vachagobhadharwa nozvikamu 50 kubva mu100, 52 kubva mu100 zvomari gore rino. Wabasa hurumende wagobhadharwa nozvikamu 30 kubva mu100, 39% pachirungu. Zvikuru zvatabata pane zvawagopa mapazi hurumende anoti bazi reutano ragopuwa mabhiriyoni anoita 443, 473 bhiriyoni mari yomunyika. Bazi rinochokuita nezvefundo yevapwere ragopuwa mabhiriyoni 630 noribodzi, 631 bhiriyoni pachirungu. Wanoita kuringa nezvemabasa okusimudzirwa kwewana mai, Women's Affairs pachirungu, yagopuwa mabhiriyoni 17 paribe kufadza wazhinji ipapa. Pamwe paribe kufadza wazhinji panyaya inoita bazi rinoringa nezvewechidiki ragopuwa mabhiriyoni 25 basi 25 bhiriyoni paribe kufadza wazhinji futi ipapa. Bazi ragopuwa imwe mari yakawanditsa ibazi rinoringa nezvokurima nokurimiwa kwezvinhu riri bazi rapuwa mabhiriyoni omunyika 362, 362 bhiriyoni pachirungu. Rekai tigoringe kuti zvinenge zvakadini. Asi ipapa bazi romutungamiriri wenyika nayo makurukota ache aragopuwa mabhiriyoni 160 anoribodzi, 161 bhiriyoni pachirungu. Bazi rokuchengetedzwa kwenyika pabodzipo nokudzivirirwa kwenyika zvapuwa mabhiriyoni anoita 330 noibodzi, 331 bhiriyoni pachirungu. Bazi rozvinoitika munyika iro rinobata mapurisa ndo rapuwawo mabhiriyoni 273, 293 bhiriyoni pachirungu. Zvatoshamisa wazhinji nyasi kuti waMutuli Ncube waribe kuchinja mari isingabatirwe mutero yewanhu. Wagoreketaiwo kuti mari iyo yawakagosimudza kusvika pazviuru 600 pagore iri kuramba yakadando, iri kubisiwa ba. Ipapa waraheno kuti wari kuti nemakwiri anoita zvinhu zvinyange zviri papi wakomana. Bhonasi gore rino wabva waemedzapo kare pakaita kunyangariwa. Mari dzinobhadhara dzomari yokunze kwenyika dzinobhadhara mari yomutero iya yekutumira iri zvikamu 4 paigore rino yari zvinenge zvakubhadhara zvikamu 2 kubva mu100. Toramba tichizvitenda asi tirikundoti dai wandoita kwachamura yese mari iyo yareka kugoramba ichinetsa. waMutuli wabva waingidzirapo kare kuhwadzisa wanhu. Kureketa kuno kwaiwa nenguva wari kutenga zvinhu zvakaita sana shuka, sauti nezvimwe zvakadaro, mapfuta, zvienda zvakadaro zvinosenzesiwa nevanhu mazuva ese muupenyu hwavo. Zvakuchibhadhara mari dzomutero manje kana dzichibva kunze kwenyika. Pakatoita kunyangariwa chaipo.
hino mabiya angu pachachemedza wazhinji. Kumwe kutinya kuri kuunziwa nawaMutuli Ncube ndiko kukwidza mutero woVAT, value added tax pachirungu. Wakomana pakaita kunyangariwa wabisa pazvikamu 14 nokadimbu kubva muzana kuenda pazvikamu 15 pakatoita kunyangariwa chaipo izvezvi. Wazhinji wachireta kuhwadziwa idi zvakaita kuoma. Tikaringa zvino chokuita nomari yokunze kwenyika iyi, zondo rino kwai iri kutengiwa dhora ribodzi rekuAmerica richitengiwa nemadhora 646 nemasendi 24 pachirungu, yobva yanzi 646.24 cents pachirungu. Mari yagopuwa mamiriyoni 10 apuwa kumakambani iwayo. Bato roCCC kuburikidza nomumiriri waro mudare reparamende Rusty Markham ragoendesa wozeki kumatarauzi mhosva kuti wamanikidze kuti wabuditse gwaro rewavhoti ropadandemutande rinokwanisa kuferefetiwa riya. Pakatoita kunyangariwa ukaona zviri kudandi woziva kuti pakaoma. Hino kuti wozanu sei wasingambonetsekewo nokuti sei gwaro riribe kuburika. Wana maringa mvura wagoreketa kuti wanhu wanhadzirire izvezvi kwai musosondo kunogona kupurana mazukumvura akawanditsa nemabhanangana akawanda pokare nokuda kwomweya uri kubva kuSouth Africa. Rekaiti zvitende izvozvo tichiramba takaringa kuti zvinenge zvichipawo pundutso idi zuva riri kunyanya kupisa. Kwai tiri kufara kuti mumwe akamborairidza chikwata chokepekepe Taurai Mangwiro aendesiwa kune inonzi Orapa United yekuBotswana. Taakutoringira kuti kuchibvawo mapura ikweyo kwaariko zvitiitire zvakanaka, tipfumvure kana bhora redu riitewo zviri nani, tiringedzo pasi rese. South Africa yakwidza mari dzocho dzomutero dzokuberekana dziya inonzi pachirungu repo rate. Izvezvi wazhinji wachirera kugwemiwa kutorehwa dzimba chaiko pakatoita kunyangariwa. Dai tiino mari tandokumba dzimba dzinenge dzakachipa dzinenge dzatorehwa vanhu idzodzo nokuti paribe chisvino apa pakaita kuoma chaiko. Kinya yagobuditsayo kuti kwai ichada zvokuti miuyu inge ichida kuendesiwa kunze kwenyika iendesiwe. Tirikuramba tichivatenda izvozvi zvomuuyu ndozvinoita kuti zvinhu zvirambe zvakaita kunyangariwa. Idi wakatoibisa inobisa tuzhinji, inouraya zvizhinji kana ikabisiwa. KuIndia kwashamisa wazhinji. Mapurisa ikweyo agoreketa kuti kwai makoso agoja mbanje yange yabatiwa kuwanhu wasingabvumiwe kunge wainayo inorema makirogiramu 200 chaiwo. Pakatoita kuoma chaiwo wakomana, ukaona manyepero akadari zvakaita kunyangariwa. Malaysia mambo wayo agoreketa kuti anga ari mubato rokwikwidza Anwar Ibrahim ane makore 45 ndiye aakutungamira hurumende ikweyo. Rekai tigoone kuti zvinodifamisa hurumende ichere kana kuti zvinoramba zvingoita manyongori. Tinenge tichingokunyepai. Tahwadziwa fani nyasi kumutambo webhora iri kutambiwa iyo. Ghana yabirirwa magobhora 2 zvatoita kuti ijiwe noPortugal no2-3. Zvatirwadza fani futi pokare Cameroon yajiwa kabodzi 0 noSwitzerland. Zvakatoita kuoma. Idi nyika dzemuAfrica hino kuti dzichaita sei? Rekai tirambe takaringa ipapa kuti zvinenge zvichidini. Tiri ipapo mabuja togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.